Ndichikutambirai zvekare pano pahadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates izvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Vadikani, Zanu PF yovimbisa kuvagari vanogara Kumbare avo vanetswa netsikidzi kuti hanzi tiri kuvimbisa kuvaka maflats manyowani. Zvisinei vanhu vanotanga kutaura zvakasiyana siyana mastreets esocial media. Ndofunga munongoziva hasha dzinenge dziine vana vevhu. Hanzi zvivimbiso chete asi hakuna chichaitwa. Kutaurawo kuri kuita vamwe vanhu ndokumbototaura zvaunofika kucomment section nekuda kwenyaya iyi nekuda kwemashoko auri kutaura auri kufungawo kuti anoficha panyaya iyi yekunzi hanzi tikuvimbisa kuti tivake maflats manyowani Kumbare. Ati zvanofunga mucomment section inoda kuisira video apedza kuona video taura zvanofunga mucomment section inise chikomana hadzirare ndiri pakukuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Kusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira kuti tifambirane. Much love. The government has launched Operation Harare Hygiene Blitz, a comprehensive initiative aimed at eliminating bedbugs in Mbare and other suburbs of Harare. The campaign kicked off this week, spearheaded by the Ministry of National Housing. Minister Daniel Garwe confirmed that plans are in motion to construct new flats in Mbare to reduce overcrowding, a contributing factor to the bedbug infestation. Hurumende iri kuziva zvakare kuti nyaya yanyanya kunetsa magariro atakaita wandu huri mudzimba dzatiri kugara handizvo. Tine chirongwa chatiri kugadzira chiri kuibva manje chekutanga kuvaka mablock of flats matsva muno muMbare kuti titore vanhu kubva mavari tovaisa mumablock matsva. Kana vabuda mumablock aya atina waya tovaka zvakakwana toarifabhisha pachirungu. Kana tagadzira zvese nemvura nemapombi etsvina nezvese nekupenda nemagirazi. Harare Mayor Jacob Mafume added that the City Council is encouraging partnerships with the private sector. He also announced that periodic fumigation schedules will be introduced as part of a broader effort to restore dignity and livability in Mbare. Fumigation is not a once-off event. It is a continuous treatment. So when we started, we did the first wave. This is probably the second wave, and there are going to be other waves after this. And then after this, we'll have a periodic fumigation schedule. So you can never get rid of bed bugs on a once-off approach. Ngativhurei madoors edu mudzimba mufiritwe. Ukasavhura door muchasara mba imomo dzotanga futi kuno spreader dzichienda kune dzimwe nzvimbo. Nekuti muona danho iri zvino parasvika yatove national disaster iyoyi nekuti zvino iwe ukazoramba kuvhura door rako unozoona pakuchimanikidzwa manje kubreka door zvinove zvinhu zvisina kunaka asi kuti dzitopera hunge tacomply. Fumigation teams have encountered resistance from some residents, many of whom are locking their doors and refusing to let health officials enter. In response to these allegations, residents have come forward to share their perspective on the situation. Sei vanhu vakuramba kupindirwa mudzimba. Nyaya ndeyekuti mushonga wakauya pekutanga. Wakawedzera tsikidzi hatina kurara vanhu havana kurara kana vana vakarara vakagara vamwe vari pamabhaketi vamwe vari pamasoro pemasofa dzichifamba tudiki mushonga wakanoputisa mazai haurai mazai tudiki ndo takatarisa vanhu kurara. Ndosaka makazonzwa kwakabuda kwekuti kwane tudiki tunoti nga inyaya yemushonga iwoyo ndo wakaunza tudiki iwoyo. Soda ndo yatakuda zvemushonga izvo ngavaregere zvavo pamwe achatotikonzesa kana TB because rukachidza. Asi vamwe vanhu vakuramba vachiti ada kufirita tega mvura dzavo nemushonga wavo okuramba wakawanda mvura. Saka nhasi zvavauya panyika yeZimbabwe matererini graundi rebhora vanhu ngavaifunzwa kuti vari kupuhwa mushonga munhu achifirita ega. The campaign comes at a critical time with health and education officials pushing for a cleaner environment before school term begins.